regai ngotanga kuti kubva zuro tanga tichingona mamessages ekuti ukangovhura kudai Facebook yako unoona my condolences zuro rangu rugare, ukangovhura kudai pese kusvika muzuva ranhasi tungona sad news chete chete. Vekutanga takaona post yakaiswa yeCIO kwete CIO sorry CEO weImpala Car Industries wakashayika zvakare, asi ndakabata tanzi vakashayika nekuda kwechirwere chekidney failure. Ndo zvandakabata. Vamwe vangu vakuspekulate vakati COVID. Tochibva ipapo toenda zvakare pakuti nhasi kuma-AM tazoona imwe message yanga ichitendera paFacebook ichinzi yabuda nekune Handa Radio ichinzi vanokonfirma kuti amai vamunhu waMwari Prophet Jaffa vashayika uyezve vaita succumb to cancer yavangu vachiita battle. Ndo zvandabata izvozvo ndikati chirega ndisamanya kuti sei kutanga ndaitaura nhau iyi nokuti unozokwanisa kutanga wataura asi zvonzi asizvo kana kuti kudini, ndobva ndangosiya yakadero. Tochibva ipapo toinda zvakare pane imwe futi nhau inosirisa yamai vaBudhisi Tanada Days. Ndazoiona futi during the day kuti hanzi mai vavo vashayika. Nekuda kwei January tatanga nesad news kudai zviri kurwadza ndikura nhema. Tobvapo futi tonobata imwe nhau iri kutenderera kunyanya yakaitika kuVictoria Falls. Pari zvino regai ndise statement rekuti vanhu vari confused kuti vazive kuti the actual person akaenda kundomira kana kuti aifamba ari kuedge kweiwo mapopoma aya ekuVictoria Falls ndeupo wacho kuti kuri kuda mifananidzo miviri. Kune one akapfeka zvinenge zveblack akapfeka maslippers, then there is another person anga akakwira pamusoro pemabhu kudai so pari kuedge futi asi aine t-shirt yeblue. Zvadero vanhu at the end of the day kuri kunzi kune munhu akadi wakasvedza ndofunga akawira mukati memapopoma imomo. Ndo zviri kutenderera asi hapana ati anyatsa kukonfirma kuti picture chaicho yemunhu ndeipi yacho, wanga ne t-shirt yeblue here kana wanga ne t-shirt yeblack. Asi for the meantime chandokosauta ndechekuti t-shirt picture ine munhu ane t-shirt yeblack ndiyo iri kunyanya kutenderera zvisingaite. Vamwe vari kuti hanzi isusu tinongokusiya muchiseculate kana kuti muchispekulate zvamukuda but we know what happened ndevamwe avo. Zvikanzi why do you have to leave people vachiita speculate nekuti izvozvizvi kuchanzi munhu wakati ndiye akashayika yet haasiri pamwe ndeuyu. Saka pabuda tuma pictures saka hapana ati ari kunyatsa kuziva kuti ndeupi chaya but vamwe vari kutaurawo vachasi kuti vari kuzivawo. Asi ndatega sedisclaimer sezvo ndanotisa kuti kwese both kumaInstagram avenues uyezve kumaFacebook streets pane kaconfusion kaitika especially pamapicture ipapo. Tichibva ipapo ndikambonda ndotenderera ndichimboverenga even kuTwitter ndandichiona kuti nyaya yanga ichitenderera asi vangu vachitanzi maproblems akaita seaya ari rare kazhinji kacho nekuti vanotoverenga nhamba yekuti vanhu vakashayika nezhira iyoyo anogona kusvika na 20 ende futi vachiita backdate madate avo kubva kuna 1959 ndo pavanotoverenga kuti vanogona kusvika kana 20. Ndokuona sekuti vanhu havanyanye kutambira pedo nekuedge kokoko zvangoitikawo nekufanira kuti either kana ariwo anga aripo pabwepepe kana kuti uyu anga ari maslippers. Vamwe vazhinji vari kumublame vachiti kuvanga wakapfekere maslippers yeti pari slippers pari slippery panhu pari slippery obviously unototsvedza panenge paine mvura. Ndikazoona futi rimwe article akubuda chinzi maremains emunhu wachoni awanikwa, asi maremains aya awanikwa vari kuda kuprocessa kuti vaone kuti vomabudisa sei ipapo. Pandabata futi ndipenguva yekuti pavanhu vakambowira mumapopoma aya vamwe 2 vakabuda zvavo vari safe. Ndo zvandakabata. Vamwe vakatanga kublema kuti we blame the person akaenda ikokoko akabuda achiswima ari mukatimo kukata kuedge uku. Saka maybe a lot of people vanobva vafunga kuti pamwe zviri safe you can do that as well but zvinhu zvisiri safe. Ndo zvezvimwe izvozvo nyange vamwe vakazotuka vakati sei but that's something I cannot read zvokuti munhu ashayika then vanotanga kutuka kuti waendirei padhuze ipapo. Vamwe vakafunza kuti ko vanhu vanga vanawo vakamuregera achienda kupi pedo neikoko kumapopoma uku. Asi pane mamwe articles zvakare angataura kuti hanzi paakaenda kumakunomira padini paaikira papa anga akaita sekuti dhakweiyo. Mamwe maarticles ari kunyora seizvozvo. Saka ndoona sekuti pamwe vanhu vanga vane munhu ndo vari kunyatsa kuziva chokwadi kuti wanga akadhakwa here kana kuti wanga asina kudhakwa kana kuti munhu chaiye wakadonha mukati umu munhu wanga nechiti yeblue kana kuti anga neblack. Mamwe ndokuti munhu chaimuziva for the past 2 years aigara kupi ikoko kudii kwauko asi zvangoita zvokuti pamwewo it was just unfortunate kuti ndo zvaitika
panguva iyoyo. Zvina kushata, tinongodi tinge tichidzowo zvakasiyana siyana. Chimwezve chataugwa ndechekuti vanhu ivo vanoshanda kune izvezvezvo zvekudivi kwavo kwemapopoma uku vanga vachiti it's unlikely kana kuti it's very rare kuti munge muchiwanikwa makarwe, nekuti vamwe vanhu vazhinji vanga vakufunga kuti saka manje achawanikwa here kana adonhera mukati memapopoma imomo, kana kuti achadi pamwe makarwe pamwe ndiwo anenge adi atotora munhu. Zvikanzi it's very rare nekuti makarwe haafariri kugara pane force yemvura inenge ichipinda ichita sei ichirovera kudero. Saka hanzi tingati makarwe anofarira kugara panzvimbo yakaita saiyoyo. Ndo zvezvimwe zvinhu zvandabata. Ati hazvina kushata, tirege tesei tiverengewo zvakare makomenzi. Asi tisati tanyanya kuverenga makomenzi, toda kubata nyaya yekuti Siwolindawo vaitawo reaction yavo vakaposta mai Buddhist naDadesi vachigadzwa vasingamboiti kuti yeshi vanga variwo zvakare vaiwirirana naex vamwene vavo. Vanhu vakati that's what we call being mature. Vamwe vakabatana maoko, ndo zvandokwanisa kutaura. Tochibvapo toenda pakuti tichiverenga zvikanzi Saturday search team said wow police ichisearch, handiti ndezvakaitwa kuNational Park uku. One news outlet named the local tourist as Roy George Tinashe Dikinya. Zimbabwe National Parks and Wild Authority Parks spokesperson Tinashe Pharaoh tweeted Saturday that search teams were now trying to recover the remains or men's body from the deep and rugged George. A Zim Parks and police search team has identified some body parts down the George, and work is underway to find ways to retrieve the body of a 40-year-old man who fell into the George in Victoria Falls on New Year's Eve Day, said Pharaoh. Circumstances surrounding the fatal accident remain sketchy, with the police yet to offer full details. A South African tourist also passed away a few years ago after slipping into the waterfalls. Do zvimwe zvandasangana nazvo. Like I said, these articles, there were many, and vari kunyora zvakasiyana siyana. Saka ndichasanganisawo. Board of tourists who fell into Victoria Falls George found. Recovery of men's body from the deep George is now underway. Deep plunge. Efforts are underway to recover the body of a Harare man who fell into the deep George on New Year's Day. Victoria Falls, both parts of the Harare man who fell into the 108-meter deep Victoria Falls chasm while on holiday with his family on New Year's Day were located on Saturday. Search team said, while police are still withholding the man's identity. One news outlet named the local tourist as Roy George Tinashe Dikinya. Zimbabwe National Parks and Wildlife Authority Parks spokesperson Tinashe Pharaoh tweeted Saturday that search teams were now trying to recover the man's body from the deep rugged George. Ndo kwayatangira uko. Ndovandaenda unotasa kuti who is this Roy wacho T George? Ndovandaenda ndakanomuona ndo Roy wacho uyu. Handisiziva kuti what exactly transpired, but ndo zviri kuitika zvacho izvizvi. Kuti vanhu vanga vachiti mumwe wacho ane black ari kuratidza kuti ari a little bit darker, mumwe wacho ane blue ari kuratidza kuti ari a little bit light. Asikazoti inhau yekuti yengo yekamera here kana kuti chichaitika ipapo. Zvikanzi nevamwe the tourist who fell yesterday into the Victoria Falls George has been identified as Roy George Tinashe Dikinya, the News Hawks report. The publication reported that it has been talking to a family contact, but police in Matabele North Province have refused to comment. The search is underway. These were a group of 10 and so people, according to our records, and our investigations have revealed that the victim slipped as he was trying to take pictures of himself at the site. Due to his state, as we have gathered, that he was drunk, he could not balance himself against the rocks, and that's how he slipped, we were told.
we are searching, well, we're still searching for him, but for now, there has not been any sign of his whereabouts yet. We suspect that he's still trapped in the falls, but we doubt that he was taken by crocodiles because they don't prefer living in the main falls due to heavy rapids and waterfalls. Though, like I said before, my articles anga akawanda uye akasiyana. Zvikanzi kuti nhaye zvataurwa naMeusa uyu kuti asi iye wakazvikandira ega kuti chakaitika. So my question to why would she even let people speculate kunge rufu rwodadisa vamwe ava kwachidero kati asi hatizoziviwo zvikanzi vona anga akamira rinotyisa never go too close nevamwe uchireva kuti wakasvedza kwati chakaitika. Zvikanzi he was wearing slope soaking pakatota. This adventure ngandipfurewo nevamwe avo. Been there before but mudry season hapasi safe and matombo acho anoratidza kuti nguva yekuzara deep falls anenge achitsvedza vamwe avo. Vamwe vakati why do people take my videos vamacheka hey what happened hey why but apa inangu I didn't see a video nangoona picture ndo yandaona. Saka nangu akutanga kugeja age yake nekuda kwemapictures anga achitenderera zvakare. Saka for the meantime ndo imwe nhau iri kutendera asi vanhu vazhinji vari kutumira macondolences avo kumhuri yekwaMwamwari Prophet Java uyezve kuna Buddhista Nadadezi wakati my deepest condolences for the loss ya Senator Java. Ndo zvanga zvakazara izvozvo. Ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.